Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello, I need advice. Mukadzi wangu akanga aine katsika kekuti kana ndikanetsana naye kuseni oro kungopopotedzana naye usiku hwacho anobva atondinyima bonde. Aitoshandisa bonde as a way yekuti ange achindirwadzisa nayo. So this thing, it happened too many times. Then mumwe musi ndakabva ndazvigarira hangu ndega and I asked myself kuti why ndichinyengerera zvangu munhu asisina kana basa neni. Ndakabva ndazviudza mumwoyo mangu kuti handichamubata futi kana kumunetsera bonde. It has been 2.5 months tisingaiti bonde mumba, and iye pa 2.5 months idzi dzandagara naye ndisina kana kumbomubata kana kumbomukumbira kuti tinge tichiita bonde. Iye mudzimai wangu haasi kana kutombondibvunza. Kwaari it seems as if it is very normal. So I am thinking kuti ndinge ndichingodhivhosana naye, handingagari nemunhu akadaro inini. Hey, zvakangoma hazvo vedare, asi ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu iyo. Hey, zvakangoma hazvo veduwe, asi please ngativabatsireiwo mucomment section. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Anzi, hello, please hide me. Inini ndiri mukadzi ane 37 years. I have 3 kids. Ndakasiyiwa nemurume wangu for another marriage. Mukadzi ainge atova ne2 kids. Aiputa nekunwa zvese zvinodhaka. That was 2023. My last was at preschool. Ndakashinga ndikabva ndatanga kuchengeta vana vangu kusvika last year from to now. So murume aichengeta here and there through maintenance. Iko zvino 4 years back akungoti zvefees chete, mabhuku anoti ndinozvionera. Heyo nyaya, iye nehama dzake vakuchinjana kuuya vachiti uyo haana future, saka ngatitangire patakasiyira. Vari kuda kuti ndinge ndichidzokerana nemurume uyo akambonditiza. And inini handichada hangu, handina kumbogara ndapinda musecond marriage or anything, but handichada. Ndakashayinirwa for the past 10 years, ndakashayinirwa. Nhasi munhu ava kuda kudzoka kwandiri. No, ndipeiwo pfungwa dzenyu. Iye ndiye akabuda mumba akandisiyamo. Last week akapotera kumuzukuru akabva ati ndinoripa. Murume wangu paakapotera kumuzukuru, inini ndakabva ndangoti inini handisi Jesu anoti kana atadzirwa anobva aregerera achiti zvapera oro ngozi inoripwa. Iwewe ita life yako, inini ndiite life yangu. Hakusi kuda kundiitisa here kurwadziwa kundiona ndiri mupenyu. Akasiya audza second born yedu kudhara achiri grade 3 zvikanzi amai vako vachava munhu achange achipinda mubhawa kuti imimi munge muchikwanisa kurarama, because kana ndakazvitarisa amai vako vane skiri ripi rekuti vanokwanisa kutsvaka naro mari. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Mashoko hanzi ndaiudzwa mamwe mashoko anorwadza. 10 years later munhu ava kuuya zvekare nehama dzake dziri kudzoka dzichiti please iwewe ndiwe une future. Mukadzi uya ainge akambotorwa nehama yedu, haana kana future, saka dzoka mumusha. Pakadaro unozvifambisa sei? Please ngatibatsireiwo vahanzvadzi vedu mucomment section. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, muri seiko mukomanashi? Ndakambonzwa vamwe sisi vekuDurban kuSouth Africa vaiva rana vekuvharwa mari, asi vakazowana munhu akavabatsira from here. Pane imwewo shamwari yangu yandakasangana nayo muCape Town, uyo wandakapa 15,000 achiti achazodzoza mari iyoyo, asi kubvira pandakamupa mari munhu iyeye haachambosviki kana kumba kwangu. Pafoni tinotaura,
asi ndanzwa nekuvimbiswa kuti musi wakati ndinotokusendera account. Kana ari maaccounts ndasenda ndichasenda zvekare. Munhu achingondiudza kuti senda account ndikutumidzire mari yako, asi hakuna kana mari inozombouya. Dzimwe nguva anokwanisa kungondiudza kuti uya tisangane pakati. Kana ndikaenda kunzvimbo kuya kwaanenge ati uya tinge tichisangana kuti ndikwanise kukupa mari yako, ndinokwanisa kuzotopedza zuva rose ndakangorindira munhu, asi munhu haauyi. Hama dzangu ndibatsireiwo, ndatambudzwa nemunhu uyu. Imari yandakashandira kwemakore nemakore. Apa ndichishandira mari iyoyo ndainge ndisingakwanisi kana kuenda kumba ndichizviudza kuti ndiri kuzama kuunganidza mari, asi munhu obva angouya, obva angotora zvake. Hama, ndarwadziwa kusvika pekupedzisira. Kana kuine vachabatsira, please ndinokumbirawo kuti vange vachizokubatai, please mukoma. Hey, vedare, ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Ngatitaureiwo navo mucomment section kana muchikwanisa kuvabatsira. Munouya kuinbox kwangu tobva taona kuti vangabatsirikana sei. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma nachi, inini ndine nyaya iri kunditambudzawo. Ndiri kukumbirawo kuti vedare vange vachindipawo advice. Inini mukoma nachi ndiri kudanana nemukadzi wemunhu. Mukadzi uyu ane vana vake 3, but pari zvino murume wake akavharirwa ari kujeri. But amai ivavo vanondiitira. Asi chiri kungondibhowa pana amai ava ndechekuti ivo munhu asingafarire kugera vhudzi ravo rekunzvimbo kwavo kwakavanzika. Apa inini ndinenge ndichinyatsonzwa kuti maitiro acho avanondiitira kana tiri panguva iya yekuti tinenge tichidya bota, dzimwe nguva ndinosvika pakutoita confused zvekuti ndinenge ndava kutodawo kutovadya ikoko kunzvimbo kwavo kwakavanzika. Asi nenhau yekuti semunhuwo asingageri vhudzi rake rekunzvimbo kwakavanzika, zvinhu izvozvo zvinobva zvazonditadzisa nekuda kwekamunhuwi kanenge kava kubuda kanokonzereswa nevhudzi iroro ravo ravasingageri. But still munhu wandinonyatsokunzwa kuti uyu munhu uyu ari kundiitira pabonde. But iye achindiudza ari kuti handikwanise kuti ndinge ndichigera vhudzi because murume wangu anokwanisa kungobuda very soon. Saka kana abuda achazondibvunza kuti saka vhudzi rako rekunzvimbo yekwakavanzika wainge uchirigerera ani kuti unge uchizofadza ani? Saka hanzi chingoshingirira kuitira kuti murume wangu asazoita suspect yekuti ndainge ndichiita bonde neumwe munhurume. Hanzi izvi ndiri kuzviitira kuti ivo baba pavanobuda vasazofunga kuti hapana zvakaitika ivo vasipo. Murume wake aisanwa doro, but now ndinotomboenda naye kubhawa ende tinenge tichitoenda kunofara tiri tose. Zvino nyaya yangu iri apa, baba murume wake vava padhuze kubuda, asi inini manje nezvese zvaari kundiitira panguva yebonde handisi kuda kusiyana naye munhu uyu. Iye ari kuti murume wake kana adzoka kana abuda mujeri zvese zvatakaita zvinenge zvavharana. Apa inini ndava kutoita zvekutopenga naye munhu uyu ende ndikuona kuti kana naye munhu ari kutonakirwawo nemaitiro andinoita. Ndibatsireiwo, ndoita sei? Ndazvipira hangu kuti murume wacho kana achiziva ngaazvizive zvake kuti ndizvo zvatanga tichiita, ngaazvizive hake. Ndibatsireiwo kuti ndoitawo sei? Hey, vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvakaoma, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu. Nyaya yangu ndeyekuti inini ndiri kuda kutotsvakawo advice from fellow married couples. Ndava more than 2 years ndisati ndamboitawo bota namadhamu ari masikati. Ndasuwawo kumboritawo masikati. Tese tinoenda kumabasa.
So patinodzoka, we just eat, have family time with the kids, bath, then we go and sleep. So tinongoita usiku nemorning glory. Bota redu rakanaka, hapana chinoshota. Asi ininiwo mukomanashi ndasuwawo kumbobisawo munhu wangu hembe, because after work she bath, then over apinda mumachira nenight dress oro asina hake, since anenge atobisa hembe after work. Saturday tiri vanhu vekuti hatizorori, tinenge tichingongwavha madam vane tumabusinesses twavo twavanoita. Then Sunday tinomukira tobva taenda kuchurch. After church we have family time. So kune macouples vanoswera vari busy, munombowanawo nguva here yekuti munge muchizodyawo bota ari masikati? How do you manage the time yekuti muzopedzisira maita bota ari masikati? Izvi zvekungoita bota usiku zvava kundiremera. I hope that my fellow married men are also facing the same problem. Vachange vachindibatsirawo, ndichange ndakateererawo mucomment section ndatenda. Please, imimi masingles, chimbomirai. I need advice from married couples. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Hanzi ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo pa-time management apa. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi chitupa changu rasai. Please, ndiri mukadzi ende ndine makore 33. Mukoma, ndinorwadziwa, ndakarohorwa nemurume wangu mugore ra2011. Iye ane vana vake, inini ndine vana vangu 2. Iye ane vana vake 4. So ndakazvitambira sezvo inini ndiine vangu vana. Okay, nyaya yangu yakamira sekudai. Murume wangu ibhuru zvechokwadi zvekusvika pakukanganwa mhuri. Asi semunhu anenge achida imba yake, inini zvangu handizvitsvaki kuti anenge achimboita nezvei. Asi chinondirwadza, vana ava ndakawana vari vadiki, ndikavashandira chokwadi kusvika nhasi. Vana ava vanondirova, asi inini ndini ndakashingirira kuti musha unge uchimira. Munguva zhinji ndinenge ndiri kumusha nevana nokuti vangu vachiri vaduku. Mukoma, ndinorwadziwa, vanosvika pakundireva nababa vacho. Baba vacho kuvaudza vanotaura kuti iwewe ndiwe uri wrong, vana vangu havambofi vakakutadzira. Ndakamborengedza ndikaenda kumba kwedu, asi iye murume anoti hauna kuvinga vana vangu. Mukuru wacho akatora mubhedha wangu ndokubva aushandisa. Izvi zvakaitwa nemwana wemurume, haisi ngozi here kuti mwana anotora mubhedha uyo wainge uchishandiswa naamai vake? Kunyange zvangu inini ndisiri ni amai vakamubereka, but the fact yekuti ndakazotorwa nababa vake zvinoreva kuti ndatova amai vake. Zvino zvinoita here kuti mwana obva atora mubhedha iwoyo, obva atanga kuushandisa mubhedha waimboshandiswa nababa naamai vake? Haisi ngozi here? Ndibatsireiwo, ndinotombotaura nezvazvo. Ivo vanoti hapana kana ngozi nokuti iwewe hauna kana ukama nevana vangu. Ndizvo here nhai vedare? Vanotuka chimbotukai zvenyu. Inini ndava kuona sekunge vana vevarume havachengeteki. Ndabvuma zvangu, ndibatsireiwo vedare. Ndokusaka ndauya pano. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurewo navo mucomment section. Hanzi hazvina ngozi here zvakaitwa nemwana uyu kuti akatora mubhedha wangu uyo wandainge ndichirarira nababa vake ndokubva atanga hake kuushandisa? Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare. Saka inini mukoma nemurume wanguwo tinoroja kune rimwe location. Saka pamba patigere tainge tigere zvedu mune zvakanaka. Inini ndinogara mumarooms emukati, then kune mamwe maloja awo anogara mumarooms epanze. Saka sezvo ndiri inini ndinogara mumarooms emukati nalandlord, landlord akabva aita kuti murume wangu neni tinge tichiva macaretaker, because pamba apa
tava nenguva tichipagara, saka painge pasina kana problem, and inini handingati ndiri munhuwo ane utsinye. So zvakazoitika ndezvekuti pane vamwe amai vakabva vauyawo kuzogara pamba apa patinoroja. Ivo vakauya nemurume wavo ndokubva tatanga kugara tose. Saka pamba apa tinofanira kuti tinge tichiita majuti, kunyange inini nditoriwo nemazuva angu andinoziva kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita majuti. Zvandinoita ndezvekuti kana juti rangu rikava musi wekuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kumapeace jobs angu, ndine maindia angu andinombopota ndichienda kunoitira mapeace jobs, kana ndikaona kuti it will be on the same day, ndine umwewo sawira wangu uyo wandinopota ndichikumbira kuti iye ange achindiitirawo juti, then inini ndinobva ndazomuitirawo juti. Zvese izvi zvainge zvisina kana kumboshata. Zvino dambudziko rakazovapo nderekuti iye landlord kubva kare nakare. Saka zvakazoitika ndezvekuti mai ava nemurume wavo vasati vava kugara apa, paingova nemitemo yepo yainge iripo, but ivo amai ava, murume wacho ndinoona sekunge asina dambudziko, anotongokontrolewawo nemudzimai wake. Chese chinenge chataurwa nemudzimai, iye anofanira kuti ange achizvisapota. Iko zvino amai ava vava ne3 months vagere pamba ipapo patinoroja, but matare atagadzikwa mukoma akawandisa zvekuti zvava kutosvika pakutobhohwa. Mai ivavo munhu wekuti vanogara vachingosuspekta kuti munhu wose anovavenga, munhu wose anenge achingovanyea. Zvose izvozvo ndainge ndisina kana problem nazvo, nekuti ininiwo upenyu hwavo handinei nawo. Asi pamba apa pavakauya kuzogara, pamba pane mitemo yavo. Now landlord haachagari pamba ipapo, iye akangosiya umwe mwana wake musikana 1 kuti ange achingotarisa. Saka musikana uyu sezvo achiziva kuti pamba apa inini nemurume wangu tava nenguva tichingopagara, kana pakaitika mutauro unenge waitika, iye anongopinda murumu make obva angozvivatira, kana iye zvaanongoita anongouya obva anokera inini kana kuti murume wangu obva ati vanhu vari kuda kuita meeting panze, iye obva adzokera kurumu kwake. Saka amai vaya ivo nekusanzwisisa kuti inini nemurume wangu nalandlord uyu tine relationship inobva kupi, vava kutoburitsa mashoko ekuti ndo zvinongongwarirwa nemunhu anenge asina kuvaka kumusha, kuti kunoku kwacho kunoku Joni anenge achida kuzviita mastanda, asi kumusha munhu asina kana chidumba chekuti anoenda kunopinda. Mashoko awa akandibata bata, but murume wangu akabva angoti chingonyarara zvako, hazvina basa. Asi sevanhukadzi mukoma munoziva kuti munoramba muchingoudzana mashoko zvekuti munozosvika pakutukana. Vanhukadzi vakagara vaita grudge vanoramba vachingonetsana chete. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti landlord aisiti kana mwedzi wapera iye ndiye anotenga magetsi nekuita zvimwe zvinenge zvichidiwa pamba, like kutenga mishonga yekuklina matoilets nekutenga matishu. Saka nguva zhinji aingoti kana mwedzi wapera obva auya nezvinhu zviya obva azvisiya. Zvose izvi ainge achizviita vanhu vose vachiona, but now semunhu wekuti akaenda kupension saka now semunhuwo ava papension anoratidza kuti haachadi zvekungogara achingofamba-famba. Zvaakaita mwedzi uyu watadarika, zvaakaita mwedzi uno ndezvekuti akabva angotumidzira murume wangu e-wallet kuti ange achienda kunotenga magetsi, zvekare nekutenga mishonga yekuklinisa mutoilet nekutenga matishu. Saka murume wangu akabva angopfuura nekuspa ndokubva atenga zvinhu zviya. Saka zvinhu zvaakatenga zvainge zvakati one day paakazoenda kumakombi, because yainge iri month end, ndokubva abhadhariswa rimwe seat because aiva nezvimwe zvinhu zvainge zvakati one day. Achizodzoka kumba murume wangu akazama kuti ange achirakidza munhu wose mareceipts, then ndokubva avaudza kuti ainge abhadharawo seat, although pazvinhu zvaainge atenga aivawo nezvinhu zvimwewo zvemumba zvaainge atenga. Saka iye akangobatanidzirawo ndokubva angotiwo ndabhadhara seat. Vamwe vanhu vose vakazvinzwisisa mukomanashe, asi mukadzi uyu watava kugara naye akatanga kuroja pamba apa manje akabva azotanga kutaura mamwe mashoko akandirwadza. Ainge ava kundinyeya nevamwe vakadzi avo vanogara mudzimba dzekunze, kusaziva kuti zvose zvaanenge achivaudza ivo vanenge vachindiudza. Saka mazuva atabva awa
sawa, inini naye takazosvika pakutukana, zviya zvekutotukana tiri pachivanze sekunge vanhu vainge vachida kutorovana. But mukoma now chazoita kuti ndinge ndichiuya pano nezuro usiku, mukoma hatina kurara. Pane dzimwe kitsi dzainge dzichingorwa ende dzairwa dziri pahwindo repedu chaipo chaipo, dzakarara usiku hwose dzichingoita noise. Ende machemero acho adzanga dzichiita kunge vanhu, mukoma, zvinhu izvi zviri kundishungurudza mupfungwa. Naye ndo machemero anoita kitsi here, kuchema ichiita kunge munhu kudaro. Kunyange patakazomuka ndichitanga kubvunzawo vamwe vavakidzani, zvinhu zvakatovanetsawo kuti kubva zvatakagara pano, kunyange iye mwana walandlord akatotaurawo kuti muno munharaunda matigere kitsi hadzina kana kumbowanda zvekuti dzingarara dzichiita noise kudaro usiku hwose. Mukoma hatina kana kurara. Kunyange pandakavhunduka ndakangonzwa rimwe zisaundi sekunge maiva neumwe munhu ainge achitaura mumba. Murume wangu ndo paakazoti no, saundi iyi iri kubva panze. Kitsi idzodzo dzaita like machemero ainge achiita kitsi idzodzo kuita kunge dziri kuda kutaura naimi. Mukoma, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu, mundibvunzirewo kuti zviriko here zvekuti kitsi dzinochema kunge vanhu. Ndava kutotya mukoma. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanziko zvaticharoyerwa kunzi takaitwa makiyateka padzimba dzisiri dzedu dzemujoni. Zvakangoma zvo vedu, asi ngatitaurei navo mucomment section. Vedare ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.